vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Yangu nyaya yakamira sekudai so: ndiri kutotsvakawo maideas kubva kune vedare renyu, uye kuti vange vachizondiudza kuti was I right zvandakaita kana kuti ndakakanganisa. Kana kuri kunzi ndakakanganisa, ndiri kufanira kuti ndinge ndichizvigadzirisa sei. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndine umwe mwana wangu uyo ariko kuZim. Saka mwana wangu pari zvino iye ane makore 18 years. Saka ava ne2 months kubva zvaakatsvakirwa basa nasekuru Tsano. Saka vakati uyu ngauye nekuti kwainge kwaita mukana kudhuze nekwavanoshanda. Saka akabva azoenda kuya ndokubva azotanga kushanda pane imwe maini yemaChina. Zvino akati atanga kushanda ndopandakabva ndazofonerwa namuchembere kumusha vachiti kuno kwava nemuroora, but ini ndakabva ndavati muroora upi? Vakabva vazvandiudza kuti iye mukomana mwana wangu uyu, mwana wasisi, ainge akati paakadzoka month end ndokubva adzoka nechisikana chake. Ndakabva ndavabvunza kuti chisikana chacho chine pamuviri here, then ivo vakabva vati aiwa ari kuti haana pamuviri. Ndikabva ndati saka munhu ngaadzorerwe kumba kwavo, nekuti ko unongotizira pakai kana usina pamuviri? Chaunenge uchinyatsokutizisa chaicho chaicho chimbori chii? Saka ndakabva ndazoti munhu ngaadzorerwe kumba kwavo. So ipapo handizivi kuti ndakakanganisa here kana kuti zvandakaita zviri right, but still ndakachema because ndakatanga kufunga kuti kubva sisi vangu zvavakashayika, ndakatambudzika ndichizamawo kuti mwana wangu uyu akwanisewo kuita upenyu huri nani. Ndaitozvinyima sometimes, ndaitoregedza kuzvitengera hembe sometimes, ndichitotadza kuzvitengera kana mafuta ekutozora chaiwo ainge achizorwawo nevamwewo vasikana vezera rangu panguva yacho iyoyo, nekuda kwekuti ndainge ndakasirwa mutoro nasisi vangu. Uko amai vangu vaiita marikicho, dzimwe nguva mvura ichinaya kuita sekunge munhu acharohwa nemheni, vachingoshingirira kuti vana ava vakasiyiwa nasisi vasazoshungurudzika. But now munhu ava kuzviona sekunge akura, ava kutotaura rafu. Iye pari zvino ari kuti it is fine, kana musingadi kuti ndige ndichiroora chimirai ndinge ndichienda ndonotaura nababa. Zvinondirwadza kuti nawo munhu zvaakura ava kuzviona kuti ava kuzvionera kuti ndava kukwanisa kuzviriritira, ndopaava kutanga kutaura mashoko ekuti imimi kana musingadi kuti ndinge ndichiroora chindisiyai zvangu ndinge ndichienda kuna baba vangu. The same father avo vasina kana kutombogara vakauya kuzovacheka, nawo ndo vava kunzi vakandikoshera. Munhu akatora step mom vainzi vaivaswedza nenzara, nawo ava kuti aroda kuenda ikoko. So handizivo vedare kuti pakadai so ndingapafambisa sei. Ndinorwadziwa naye mwana uyu. Inini ndanga ndichingoti dai ambokwanisa kumbozvibuilda upenyu hwake, asangomhanyirira kuwana, nekuti zvinokwanisa kuzomupa matambudziko futi mune ramangwana, nekuda kwekuti haana kana chaainacho, kana chitupa chaicho haana chitupa, but munhu ava kutomhanyirira kuti ndava kuda kuroora, ndava kuda kuroora. Ndinokumbirawo maadvices enyu mukoma, kana kuti kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinodawo kureurura izvo zvandainge ndichiita pandainge ndichiri kusecondary school. Zvakazonyanyisa apo pandainge ndava kusecondary school, but kuprimary zvekare ndainge ndichizviita. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva tainge takatomira zvedu panze, saka paiva neumwe mukomana uyo wandainge ndakamaka, because iye ainge achigona muklasi zvisingaite
so ainge achidiwa neumwe musikana wandainge ndichida. Zvakabva zvazongondibhowa kuti how come musikana uyu wandinoda ava kutanga kudanana nechimukomana ichi chinobva kumhuri inotambudzika. So pane umwe musi pandakamuona achienda kutoilet, ndo pandakabva ndazomutevera. Ndakamutevera then ndikabva ndazomuvharira ndikati iwe mufana hakuna kana kwauri kuenda. Ndikabva ndazomutora ndikabva ndaenda naye kumatoilets ndokubva ndatonogara pachemba. Ndikabva ndaita hangu tsvina. Ndakati ndapedza kuita tsvina ndokubva ndazomubata ndikati mufana unofungidzira kuti wakangwara, ndikuda kuti unge uchizofemedza tsvina yangu. Ndokubva ndamupfugamisa pasi ndikabva ndamuisa musoro wake muchemba. Ndakaita wekutsika pahuro apa. Ndaiti ndakamutsika kudaro ndaibva ndaflasha. Kana ndapedza kuflasha ndobva ndamirira zvekare kuti tank ringe richizara nemvura. Mukoma ndakazomusiya. Mukomana uyu ndava kuona kuti ainge ava kutadza kufema. Ndo pandakabva ndazorohwa nehana ndichitoona kutoti panapa ndainge ndava kutoita sekunge ndatouraya munhu. Ndokubva ndazomusiya paya. Ndakangomusiya akakolapsa akarara pafloor mutoilet imomo. Ndokubva ndazotiza ndichidzokera muclass. Ndakazotomuona time achifamba zvishoma nezvishoma kuti ange achienda kunoripota. Ainge asingakwanisi because aiziva kuti kana akangogara aripota nyaya dzake dzaizowanda ende ndaitozivikanwa nekuda kwehubullying. But ndakazoti ndava kusekondary school zvakabva zvazoita wese. Handizivi kuti rainge riri dhimoni here rehumhondi raipota richindibata because ndinorangarira nerimwe zuva tainge tatobva kuchikoro, so takabva tazoenda kunotamba bhora. Saka painge paine umwe mukomana uyo aiwanzokutengerwa masoccer balls nevabereki vake, saka aiva nekamwe kakuvhaira kaainge ainako. Ndikabva ndati nhasi ndinomubata chete. Takatotaurirana inini nemamwe mafriends angu tikabva tati handei kwakati tinge tichienda kunochallengea timu yeko. Apo zvatainge tichida kuita ndezvekuti paya patinenge tozodarika nepane kamwe kachisango ndo pataida kuti tinge tichizomushungurudza. Takazoti tofamba manje mukasango kaya inini ndikabva ndazongomurova ndare ndokubva adonhera pasi. Tikabva tatanga kumurova paya tichiti iwewe musuya uya wakati zvakati. Apa ndainge ndaba umwe mushonga so unonzi betadine, ndiwo wandainge ndaba uya unoshandiswa kana munhu akuvara. Ameno kuti ndakangofungei but ndakangopinda mubedroom mevabereki vangu ndikabva ndavhura chimwe chikabinet icho chavainge vachichengetera mishonga. Then ndikabva ndatora kamwe kagaba kainge kaine mushonga webetadine ndikabva ndazongouviga. Ndo wandakazotanga kumumanikidza kuti ange achidya. So ndo wandakabva ndazomumanikidza kuti ange achiudya. Ndakanombora 2 times mushonga iwoyo ndichimupa achidya ndichimuti medza. Mukomana uyu akazotoadmitiwa kuchipatara. So akati atanga kuchema achiti mudumbu mangu mava kurwadza, mudumbu mangu muri kurwadza. Ndikabva ndati kana ukangoudza mudhara wako kuti ndo zvandakuita izvi manje ndikuda kusara ndichiuraya hanzvadzi yako. So I think kuti ndo zvakazoita kuti asazoudza vabereki vake kuti inini ndakamumanikidza kuti ange achidya mushonga uya unonzi betadine. Handizive kuti chii chaikonzeresa kuti ndinge ndichipindwa nemweya wehubhuli. Ende muone zvenyu kuti in the family that I was born into itoriwo mhuri, itori right, taitokurudzirwa kutonamata ende tichitoitawo zvinhu zvakanaka. But ndakangobatwa nemweya wekubhula vamwe vana. Ende chinondinetsa ndechekuti pakunobhula kwandainge ndichiita vamwe vana ndaibhula zviya zvekutoti ndaitonzwa zvichinditi muuraye munhu uyu, muuraye, especially muchinda uyo wandakamanikidza kuti ange achifemedza tsvina yangu. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichimuurayiramo mutoilet imomo. But at least I thank God kuti hazvina kuzoitika sekudaro. Zvimwe kuda ndingadai ndichitori mujeri zvaizvezvi. Hey,
vedare. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndainge ndiri bully kuchikoro. Yo, zvazvakangooma hazvo vedu we, anzi ndaiva bully kuchikoro. Please ngatizame kutaura navo mukoma ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. I've never been married even though zvangu ndiine vana vangu vatatu, but vana vangu ava ndakavaitiswa nemashuga daddies akasiyana anokwana iwo kuite 3. Mazuva acho iwayo vainge vachiri kunzi mashuga daddy kusati kwava neword iri rekuti mbinga. So ndakatanga kudanana nadzo mbinga idzi pandainge ndava form 1. So inini ndagara ndine body hombe zvokuti by the time yandainge ndava mugrade 7 ndainge ndava kutoita sekunge munhu atova kuma form 2 form 3. Worst of all pandainge ndava kusecondary school ndo pandakabva ndazopfimbwa manje neimwe mbinga yainge ichigarawo kuma areas ekwedu. Ndakambotanga ndichairamba but yakabva yazotanga kundipa mari ichinditengera hembe ndokubva ndazobvuma paya mukuzonobvuma yakabva yatongokasika kutongorara neni ndichibva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamoviri. So ndakabatira pamoviri. This was first term ndiri mu form 3 ndokubva ndazobatsirwa ndikabva ndazozvara mwana wangu. Then vabereki vangu vakabva vazoramwa kundiendesa kuchikoro, but ndainge ndichingoramba ndichingoshingirira. Then ndikabva ndazotanga kuendeswa kuchikoro nasekuru vangu. This time ndainge ndogara kumba kwasekuru vangu, but ndiriko zvekare kumba kwasekuru vangu ndakabva ndazotanga kudanana neumwe murume uyo ainge aine mari dzake. So mbinga iyi muchechi imomo yainge itori nemapositions but yaitorarana nevakadzi vevanhu uye yakabva yazongondichiva. So inini ndakabva ndatongobhilivha tumwe tunhema twandainge ndichiudzwa nayo mbinga iyoyo ndokubva ndazotosvika pakutoitiswa mwana wechinumber 2. Still even though ndainge ndaona kuti zvinhu zvose izvi zvandainge ndichiita it was not getting me anyway, but ndaingoramba ndichingonzwa kungodanana nadzo mbinga idzi ndichingofungidzira kuti maybe at the end of the day ndichazosangana nembinga ichakwanisa kuchinjawo upenyu hwangu. So the third time around God had actually gave me someone who wanted to marry me. Asi manje munhu wacho ainge achiri kuuniversity, even though ainge aziva kuti iyi ndo nyaya yainge iripo. Ndainge ndiine vana vangu vaviri, akanditi if you wait for me I am going to get married to you. And I actually saw kuti this guy he really loved me with all of his heart, but manje ndaiti ndikaenda kunomuona kuvha paiva neimwe mbinga yandaiwanzokusangana nayo. So I always avoided mbinga iyoyo. Then nerimwe zuva yakabva yazondi offer lift. Mukunondi offer lift ndo pandakabva ndazongoibvuma tikabva tototanga kutoita mujolo wedu. Mukoma ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotizira mukomana uyu wekuvha mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndava nepamoviri. Honestly ndakatombofungidzira kuti nhumbu yacho yainge iri yake, but nhumbu iyi yainge iri yemudhara uya uyo wandainge ndodanana naye. Apa mudhara uyu he was a family friend of the guy that I was now staying with. Manje zvakazoitika ndezvekuti mwana wacho manje akazoti abuda. Mwana wacho akabva abuda akafanana nemudhara iyeye. Zvakaita kunyadzisa because ndakati ndichiuya kuzotorwa kuchipatara navamwene navatezvara. Vakangotarisa mwana vakangoti mwana asati ava nemafeatures ekuti tinokwanisa kunyatsokuona kuti mwana uyu akafanana nani. But 4 months down the line hii mwana ndopa akabva azonyatsochitora mafeatures ababa vake. And sezvo this guy was a family friend, vanhu vakabva vatoona kutoti munhu uyu akafanana nemurume, vakabva vaona kuti mwana uyu akafanana nani. Ndo pandakabva ndazodzingwa paya ndikabva ndazodzoka kumba. Ndakati ndadzoka kumba manje ndainge ndava kunyatsoita zvechibhishu. Ndakabva ndazowirirana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge ari mutsvuku akaita kunge mukaradi. So mukadzi uyu aiwanzokufarira kupfeka majewelry nehembe dzinopenya penya. Apa aisa imwe makeup yekuti iwewe semunhukadzi waitoona kutoti makeup iyi it is not even attractive, ine kamwe kakutyisa kavibe so kekungoita kunge you are a witch. So mukadzi uyu one day akabva azoti kwandiri ainge achida kundi-invite somewhere.
ndo paakabva azoenda neni uko kwavainge vachiita dhina, ende ndainge ndisingatombozivi kuti kunzvimbo uko kwandainge ndainvaitiwa kwainge kuchitoitwa dhina yemanjuzu. So takasvika kune imwe imba iriko kuBorodale. So mukadzi wacho wepo ainge atochembera, mwana wacho ndiye ainge ava kuinitiatwa kuti ange achizotora chinzvimbo chaamai vake. Ipapo pakaitwa dhina yacho zvainge zvichitonzi mwana uyu ainge asina kana 1 week abva kuUK, ndokubva dhina reria razotanga kuitwa. Pakaiswa macandles pasi ainge ari 6, then pakabva pazotanga kupakurwa raisi nezvimwe zvakangodaro daro. Then inini ndakabva ndazopiwa rimwe wine, imwe wine yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa. Ndakati ndapiwa wine iyaya ndopandakabva ndazoona kuti ko ingawane mumba umu matainge tiri mainge muine njuzu dzainge dzirimo. So ndakabva ndaridza mhere ndikabva ndati njuzu idzo, to my surprise shamwari yangu yainge yandiinvita ko kudhina yakabva yatotanga kutoseka. Njuzu dzedze dzakabva dzadzodisappear. Pakabva pazoitika chimwe chamupupuri panze, then amai vaya vakabva vapopota vakati vainge vava kufanira futi kuoffer another sacrifice kuitira kuti njuzu idzi dzinge dzichidzoka, zvichinzi njuzu hadzidi noise. So vakabva vazobuda panze, but vakati vabuda panze pavakazodzoka ndakabva ndazoona kuti maoko avo ainge akazara ropa uye vainge vakabata banga riya rainge rakazara ropa vachirakidza kuti painge paine chinhu chavainge vaslota. Vakabva vazorigadzika zvekare pafloor pakati pemacandles. Banga riya rakabva razonyangarika, but rakabva razodonhedzerwa zvekare pakati pemakenduru aya avo ainge achipfuta moto. Then vakabva vazotanga manje process yekuinitiata musikana uya vakabva vazoti the next time around painge pachazoitwa another dinner, inini dinner iyoyo yainge ichazoitirwa inini. So mukoma takazoti tadzokera kumba, musikana uya akabva azotanga kundidzidzisa zvemanjuzu, achindidzidzisa kuti iwewe kana uchinzi uri kudawo kuti unge uchizodata varume vanenge vachizokupa mari vasingangokuzvarisiri vana mahara, uri kufanira kuti unge uchiaccepta manjuzu awo ari mauri. But mukoma I tried manje because ndaiti kana ndikaenda kumba kwake mukadzi uyu taitonyatso kutoita marituals acho iwayo, but ndaizoti kana ndikadzokera kumba manje ndaibva ndazosvika amai vangu vachinamata, vachiita kunamata zviya zvekuita vachiita kupopota, ende zvaibva zvazotanga kundipedza simba. Ndaibva ndamhanya ndobva ndaenda kuspare bedroom kwangu ndobva ndangonokolapsa. Then ndaizoti kana ndikadzokera kwaari mukadzi uyo ainge achinditraina for my initiation ceremony aibva ati iwe unobohwa, amai vako vanobohwa, because pose paunenge uri kumba kwenyu manjuzu anobva azotiza achitiza kunamata kunenge kuchiita amai vako. Saka taibva tazotangidza that same process again kuzonosvika gore richizonopera. Nguva yekuti ndinge ndichizoinitiatiwa yakazoti yasvika. Mukoma takati tadzokera kumba kwemukadzi wacho uyo airakidza kuti ndiye ainge ari leader wavo paclub yavo yemanjuzu. Ndakabva ndazopfugamiswa pakati pawo macandles aya ndokubva vazotanga kudeketera vachishandisa mutupo wangu, but mukoma vakati vari busy vachidaro pakabva pazongouya imwe mhepo iyi yakabva yazofuriridzira macandles ose aya akabva azodzima. Tikabva tatanga kunzwa kuti mumba umu mainge mava nechimwe chando chekuti takatotanga kutogwagwadza. Vanhu vakazotoita zvekutokambaira vachitobuda mudining tichibva tazobuda panze. Then vaya gogo vakabva vazoti ndainge ndarambwa nemanjuzu, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichitobvapo pamba pavo. Saka ndo zvakaitika kwandiri, vainge vachida kundi-initiata into their witchcraft, but zvikabva zvaramba. Hanzi ropa rangu rakarambwa nawo manjuzu. Please post my own story mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section. Hey, zvazvakangooma hazvo vedwe, asi ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section. Ya pakaipa.